Ayo down a big up Khan Family Studio. Ayo Khan man. Inferior. Maita wonderful toy. Ella maita wonderful toy. Maita wonderful toy. Maita wonderful toy. Kasi uya wandagarora. My way ari kupagresh sirivea. Kasi uya wandagarora. Yo way ari kupagresh sirivea. Anoti kwake osongoti kwangu kawani. Kasi uya wandagarora. My way ari kupagresh sirivea. Kanongoti kutaura kagoti kupopota apa kane maku kadivengeza nevanhu muraini. Maita wonderful toy. Maita wonderful toy. Maita wonderful toy. Kana ndichingenda takwa. Maita wonderful toy. Katsi uya wandagarora. My way ari kupagura zvisirivea. Katsi uya wandagarora. Yo way ari kupagura zvisirivea. Anoti kwake osongoti kwangu kawani. Katsi uya wandagarora. My way ari kupagura zvisirivea. Sindi ndikati ndipe ona nondinyima uyu ade. My way uyaimone mwana nondinyima uyu ade. Mwana nondinyima uyu ade. Sinte anondinyima uyu ade. Mwana nondinyima uyu ade. Sinte anondinyima uyu ade. Mwana anondinyima uya wandagarora. My way ari kupagura zvisirivea. Katsi uya wandagarora. Yo way ari kupagura zvisirivea. Anoti kwake osongoti kwangu kawani. Katsi uya wandagarora. My way ari kupagura zvisirivea. Kanongoti kutaura kagoti kupopota apa kane maku kadivengeza nevanhu muraini. Maita wonderful toy. Maita wonderful toy. Maita wonderful toy. Kana ndichingenda takwa. Maita wonderful toy. Katsi uya wandagarora. My way ari kupagura zvisirivea. Katsi uya wandagarora. Yo way ari kupagura zvisirivea. Anoti kwake osongoti kwangu kawani. Katsi uya wandagarora.